Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei sepakuti ndini referee uyezve ndiri neboss mastreets umu. Aiwa ndinayo nyaya yandiri achifambira nditi yandoda kuti ndinge ndinokuzivisai kuti zvizvi zvataurika uyezve zviri kuitika nditi kuitira kuti nemo musanyanyosara. So chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo wekuti usubscribe wotenda on your notification bell kuitira kuti pega patinouploada mavideos you will be notified. Ndimbomedza mata ndichitozvudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Enzo uchirega kundimhanyisa kuti taura ndagara ndatoya kuzotaura, so usandimhanyise kucomment section. Ndozokukandira zvibhomba ukadhiniwa handiti. So Enzo aika nyaya yandauya nayo ndeyaEnzo Ishall. Enzo Ishall akanga ane radio interview ndekVG handiti. Akazopesa akutaurawo zvikonzero zviri kuita kuti anga anoti ari kuda kusiya nyaya dzemumhanzi. Chinova chinhu chinorwadza especially netalend naEnzo Ishall. Aiwa, Enzo Ishall ndiye one munhu wandakaona nziyo dzake dzichiimbwa kunyangwe nekamwana kadiki, kamwana kamupana kadiki kari kucrash, nekamwe kamuzukuru kangu kanonzi Russell kadiki kaitiremba nziyo dzaEnzo. Chinova chinhu chinorwadza because ukaona talend rako affecta even little ones wozoti warira handiti. So anga achiratidza kuti aiwa zvemumhanzi zvomurwadza nenyaya yekuti zvoni vemagitare vari kuchema kuti zvoni havana chavainacho, chavanongori nacho imbiri chete handiti, asi vasina bhegi. But chibaba chemagitare chazopindirawo vanova baba Shero, baba Alick Macheso vazopindira zviri panapa zvandoda kuti muzvionere vachinyaradzanawo nani naEnzo Ishall kuti aiwa hanzi usatedzere miedzo yevanhu handiti. Ndofunga muri ngoiona post iri apa, zverengerei zvataurwa nababa Alick Macheso handiti, vachida kuzama kusimbisana nemukomana wechidiki uyu ari kuratidza kuti ari kupinda nepanguva yakaoma, zvizhinji ndiye anoziva handiti. So munofungei nenyaya yaEnzo Ishall, also nepost yanyorwa nekupindurwa pane post kune rimwe grupu kwazoitwa nababa Alick Macheso, ava vane mukurumbira wekuimba, vane experience vari munyaya dzemumhanzi. Chinonipaireso vanotoiziva kuti aiwa chinorizikita sei, ndo zvavapindura vachiita. Ngataura necomment section kuti munofungei nemashoko ababa Shero uyezve nedecision yanga yatorwa naEnzo Ishall yekuti anga ari anokuita panyaya dzemangoma. From Uncle saying the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti much love.